Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka pane nyaya dziri kunetsa dzendaona kuti idzi hadziite kuti tingoti zuva rapera dzisati dzafambirwa. Nyaya iripo ndeyekuti President Emerson Mnangagwa vabuda vakaenda vakanopa mauto kana kuti avo vakuru vemauto 102 vehicles dzavapa, but muri yeZimbabwe zhinji haisi kufara nekuda kwechitiko cheichocho. The reason iripo ndeyekuti politics dzemuZimbabwe dzakasiyana nedzekuSouth Africa kunoku, dzakasiyana nedzekuna Zambia kana dzimwe nyika dzakakomberedza maitirwe adzo, because dzekuZimbabwe dzine makuva pasi, kuitika kwadzo kwese kune makuva pasi. Saka zvadzine makuva pasi kudai so haisi nyaya dzekuti dzinongoda kungosiyiwa dzichingodarika nyore nyore. Pane imwe information yakubuda panapa pamusoro penyaya yevanhu ivava, because chikuita kuti information izobuda is because of zvinhu zvakaitika kubva kumashure uko kune magenerals akawanda akapera kufa, kumauto kwakafiwa zvakanyanya, kubva pakangobva vaMugabe pachigaro paya pachizopindwa navaMnangagwa pakafa magenerals akawandisa zvekuti tikada kutaura mazita avo hatingambomapedze, but tingoti mageneral ese akaita coup muZimbabwe vaya vachibatsirana kubvisa vaMugabe, magenerals ese iwayo akapera kufa mazhinji acho. Kwakatozosara mageneral mashoma anosanganisira vaSanyatwe na VP Chiwenga, ndo mageneral vakatosara vekuti tingatoverenga pane magenerals mazhinji angane mukurumbira pamazuva eku aya. Saka iko zvinezvi kupuwa kwaita mota magenerals anhasi nevamwe vakuru vemauto varipo nhasi hakusi kufadza vanhu vazhinji vemuZimbabwe, zvinova izvo zvakonzeresa kuti pazobuda information ichibva nekuna Susan Mutami uyo anozviita baby mama wa SB Moyo the late. Saka panapa tiri kuona Susan ari kutaura mashoko akawanda, but at first ambotanga ablema the Temba guy asati ataura the issue yemagenerals, but inyaya dzekuti angodzibudisa dzakateedzana achitaura kuti zvoni Temba Muliswa and a commercial sex worker are no longer different. He is one of the most corrupt individuals in Zimbabwe. Temba, as you are about to start your shenanigans, I want you to know that SB Mo's death won't go in vain. I will hunt you down till there is nothing to hunt anymore. So ganzaiwa tichapedzerana, tichatsvagana. Ukatodwaponza iwo hunt you. Paita zvavima apa. Achavimana vachatedza. I don't know kuti ndo but pachashaisanwa, pachaitwa shaisano right kupedza nguva kana kuti kupedza kutaura zvakawanda. Pacha akudyiwe rinopisa, in short. Pachanetsanwa zvekunetsanwa, pachafumuranwa zvekufumurana zvezviya. That's the situation iri panapa iri kutaurwa, because the belief kuti Temba Muliswa ari kunzi anga aripo panyaya dzenhingiriki ari kungonongedzerwa, it's indirect kuti SB Moyo akazofa akasaka the situation is very tense honestly speaking. So now iko zvine Temba uyu Susan Mutami ari kukontinya achikomenda on the issue yekupuwa mota kwaitwa vakuru vemauto. Haasi kufara futi nenyaya iyoyo, ndo paari kubuda ari kuti I bet you those cars have trackers, listening devices and jammers. Masoja asango hakire zvese pane vachadonhedzwa very soon nekuda kunwa kwepetrol. They should be demanding a salary increment vazvitengere mota dzavo. Anzaiwa zvitori nani kuti aiwa tiwedzere mari tongoziva kuti mumasalari medu imomo takungozviwedzera pane idzi dzekupiwa. Last time akambobuda achitaura futi kuti kune vanhu vazhinji you guys have to be very careful, because hata dzimwe mota dzinotopomberwa petrol mataya enyu makunyanya kuspeeda paya unozongonzwa kuti mota yakangoputika ikangotangobvira pakati peroad. Ungati dzimwe dzinobviswa manuts, unoziva manuts aya anenge akasunga mawheels anolusinwa. Zvakawandisa zvinhu zvaakataura Susan. Vanhu vakatotaura kuti uyu anongotaurawo zvisina nebasa rese, because people some people they don't believe him honestly. Why? Because kungaudzwa zveintelligence yemunhu ari kuAustralia ndo zvinhu zvechibhilievwa nevanhu, but vamwe vanongoti ukaudzwa hondo chero ukaudzwa nemurwere wepfungwa ingoteerera, and zvinhu vamwe vanoti hazvirevi anokuudza akasvikako, but iye anotoklema kuti aiwa tanga tiriko, takatamba navo, takagara navo, takaita zvese navo. That's Susan Mutami for you. Saka iko zvine zvinopa ari kubuda kuti mageneral vakomana makupuwa mota mimi munopera vakomana regerai. Ndo nyaya iripo ina Susan iko zvinezvi. That's the current situation. Ndo mapisira iri kuita pari kunzi aiwa
mota idzodzo dzamuri kufarira idzodzo kuda kuhakira ende zveshuwa kuZimbabwe nyaya yenzara unozwa chero munhu ari kurenge kudenga ona akapuwa chinhu anota kuzvirerutsa so kwangozara ana chigamira padenga vekungoganhira vekungohakira. But I'm not saying kuti vari kupuwa magenerals vakaganhira kana kuita sei. No, I'm not saying that, but ndiri ngotaura hangu rimwe mhomho yese iri kuzongopuwa zvinhu iyaya ameno zvavari kuzongozvifila vatove so. At the end of the day hapana chakashata pakupiwa zvinhu izvi. Hatisi kuziva kuti vapuwa is magifts, vapuwa zvichibva nemhomwe memunhu because tangonzwa kuti zvoni vapuwa zvinhu. Hatisi kuziva kuti government yapa because uona pakanzi president Mnangagwa vapa 102 cars. Toita kufunga kuti pamwe imari yemhomwe dzavo. Honestly speaking ndozvotoita kutofunga kuti pamwe vangobudisa mari mhomwe yavo vakaita sei vakangodhisha mauto. Saka vamwe ndosaka vanga kuti maybe I think inogona ngeri bribe because zvinhu zvacho zviri kuzoitwa mauto because zuro ndizuro papabudawo vamwe mauto vachihumiliatwa kuMount Darwin uku. I think vanhu vakawanda makakwanisa kuona that video mauto vachihumiliatwa kusvika pekupedzisira. Nzaya mauto kuita seko vachididi vachivharira vanhu pafenzi musadea so fenzi chidamburo vakamira. Ndopo noti masoja asvika pakudzikisirwa kusvika pakupedzisira kudhara zvaiyera ka hakuna izvita zviviri zvekudambura pachifenzi pane masoja. Ungangata kuti akanzi takuzukurawo zvikanzi murove one chingomuguma musoja chaiye achichikidzirwa achiteerera izvozvo nemukonyo nevakomana vaya. So ndo pakazanga tonzi aiwa inform ndo iri kutoshandiswa iri kuabuswa ipapo because vanofanira kunge toritori kunakana kumabharaki kwavo vanopinda papi pabhesi rezvimachina izvi ndizopapa kunzi saka mabogus mafeki vanhu vakangopuwawo mainform kuti vangonomira chikidzira neinform vakamira ipapo but vanhu vekumanderena vanoda kuzviteerera. Saka nyaya iyi yanetsa wedu we yatiri kusangana nayo kudai so iri kutaurika iyi amene kuti muri kuitorawo sei kwamuri ikoko munoionawo sei ndo manetsera iri kuita. Pari kunzi vapiwa mota vacho ngwarirai mota idzodzo dzinenge dzichikurekodhai zvamunenge muchitaura zvamunenge muchiita dzichikutrekai dzichiona kuti maenda kupi because sometimes zvinoitika unoona ngoshora ka ndopo unozongonzwa kunzi ningadai so afira kufamu kwake zvikuti koenda vanhu isari kungoperera mumafarms kwawo. Sometimes it happens honestly but let's watch kuti tione kuti zvii zviri kunyatsorongwa zvakarongeranwa ipapapa zvichaizvo. Otherwise mangwana you never know vanogona kubudirira dzinogona kutonakidza mota idzodzo kana kutiwo zviri kutaurwa futi naSusan zvacho zvinogona kunge zviri izvo because politics dzekuZimbabwe dzakadarika malevels ayaya ekuti ingoriwo politics nje hadzisiri politics dzekungoudzana zvinhu nekuningirina. Kunotonde vamwe kuti vanotoudzwa kuti ibva munzira mangu kana kuti vamwe havaudzike kuti ibva munzira mangu saka anongokupfudza uri munzira imomo because vakomana vacho havatadze kudarika nekuti pana arimo munzira ari kuda kunyebedzera kuita ari kutoita ari imomo kana achidedzera kuti aiwa ndingatozviuraya pana kuti ndibve panapa vanongokupfudza vanongoti mira tikubatsire vachitodarika nepo vachienda. Ndo situation yepolitics muZimbabwe. Saka ndakangodarikawo nepanapa ndichingotaurawo nyaya iyi I think zvinokwanisa kunge zvichibatsirawo vamwe unogona mudhara wako vanenge vachishanda ikoko unongoudza kuti pane information yabuda nekuna Susan Mutami ari kutaura kuzoni ngwarira pamota idzodzo but what I encourage them zvangu inini honestly kungonovhetesa mota dzacho mongonoskanawo muchingonobuza hazvizokuti wongopuwa mota wakutongogarira uchienda zvechokwadi munoremara vakomana ndo inonzi regerai. Tell me what you think.